fa upenyu hwako hunova inadequate chifananidzo idol ngatichenjere kunamata zvifananidzo basa charinogona kuita mufananidzo nokuti basa rakanyakosha kupfuura Mwari ndiatova Mwari wako kana mari yakawandisa zvokuti hauchakwanisa kugara usinayo ngome chava Mwari wako chava chifananidzo uri kunamata chifananidzo anything chaunoda kupfuura Mwari chifananidzo ngativeipa kunamata zvifananidzo ndozvakarasa avaIsraeri nokuti vainzi vasvika kundudzi dzavapamba vainzi putsai zvifananidzo nemicherechedzo yezvavo vaiva vanzi putsai misha yacho nokuti yaiva dzemaenda. What is your idol? King. Chi. Hey, king.